Guys, I think Sadag is overrated. Zhanyanya, I think tinoda kumbonesana maZimbabwe. Aiwa, so ndinemwe ini ndine ndirungosanga naye kuti tingotenderera. Ameno kuti zvikufamba sei. Pane that guy uyayo anoitwa mutizi mutizi. We kuZimbabwe, I post all my achievement. Awo vachiti, takazodai, takazodidi, takadai. That photo ravari varingoposta rei uchienda kuMount Abdin. That only photo ndorega ravarikutenderedza nyika yese vese. Ameno ari kucelebrata anyway zvakangonakawo because Zimbabwe haisi yavo ka Zimbabwe ndemunhu wese handiti saka avari kucelebratawo vari kuti mukuru wavo aita se azviita agadzirawo road yakanaka handiti so ndiri kuzoona pane a certain guy azongobudikira akati Sadag money iyo tibvirapo taxes kuti you see iye ndobva azoti I see you have become a typical Chamisa troll. Sadag money from who kwana ivambo ndobva apindura futi zvikanzi Sadag gave money to Zimbabwe the HCC street light scandal. Where did the money came from? Kwana futi you see vakutotanga kutodedzana nanyaya iyo vari kuti manzi marodha ari kugadzwa muZimbabwe mari yacho iri kubva kuSadag. Guys, I think kunobva information yakaita seiyi ndo type yevamwe vanhu vekuti vakakwadzisa vanhu panguva ye 23 August election. Vakakwadzisa vanhu kuti varelax vachifunga kuti zvinhu zvichaita bhoo kana vachinyepera kuti Sadag ichava chigadzirisa chinhu. Ipo zvakunzi mari yakagadzira maroad ya muZimbabwe yakabva kuSadag. Handisi zvangu kuti ndiroda kusapota side ripi but panapa tomhanyosaita zvebasa zviri fair panapa. Sadag inoipa mari kuti mugadzire nyika yenyu ichibva kunani. Chinonzi Sadag chacho chii? I think Zimbabwe tiri kusuffer from ignorance. Kutaurapa chokwadi chepo chepo. Sadag inyika dzakati tabatana dzakadai so zvinogara zvichingotaurwa 16 nyika dziya dzirimo dzakabatana anana Zambia, Mozambique, Zimbabwe, South Africa, Botswana tingoti chinyika tukangokomberedzana naAngola nando team Sadag iroro. Mari iyo yacho saka inenge ichibva muhumwe mani yekunzi inonzi chiZimbabwe chigadzira iroad because zvinhu zvoda kuitwa izvi ndezveSadag but zvekugadzirwa kweroad haisi mari yabva kuSadag. Choda kuitwa ipapo vari kugadzirira kuti Sadag delegation isvike ichifambira pakanaka ipapo bo tikubvumirana nazvo izvezvo but pakuzoti mari yainzi yakabva kuSadag zvoita kunge pamwe Sadag chimwe chinhu kana kuti rimwe office kana kuti ichii kana kuti ameno ichii kana kuti ini greening ichitogadzira mari saka takumbopomberawo mari yacho inenge ichizobva kunani kana kuti industry here inonzi Sadag hazvishande zvichidaro. I think vanhu vakawanda vanofanira kubatsirikana ipapo panyaya iyoyo. Iyi mari yamungona kugadzirwa maroad futi haisi mari yekuti futi muzobuda muchitoda kuti toda kutenda ningi. It's taxpayers' money. Itori mari yenyu iwewe unogona kusvika zvizivi but itori mari yako futi wakatocontribute ipapo hauzoziva zvokuti papi. But alright, ndichanyatsodzoka nerimwe video tichionesana kuti mari iyoyo inenge yakabva kupi, just in case kuna anenge asinganyatsoziva kuti zvakafamba sei pamari idzodzo.